Promise Mkwananzi odzoka zvekare uye achiti aiwa, Nelson Chamisa, pana Nelson Chamisa hatisi kuzobva no matter what, kunyange zuva rikabuda nekwarinovira nako, asi pana Nelson Chamisa hatibvi. Sanapinda mashoko ataurwa naPromise Mkwananzi. Munomuziva, ndiye anga ari spokesperson waNelson Chamisa asati abva kubato reTriple C. Ndokuti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Tipinda pahandle pake, anyora achiti pana Nelson Chamisa hamutibvisi, ndiye watikasiyirwa naTsvangirai iti, ndiye watichasvika neku the new great Zimbabwe for everyone. Anobva aposta picture raVaNelson Chamisa, aiwa, vari pachaunga, achiti aiwa, kuna vaNelson Chamisa hamutibvisi. Ndozvatiri kuona kuti pane chimwe chihidden truth chaingovapo, vanhu chavasina kukwanisa kucalculata kuti aiwa, Nelson Chamisa anozviti akasiya bato reCitizen Coalition for Change, asi unoona kuti arisiya bato irori, mafactions akabuda, but tinoona kuti kune vamwe vakasara, vakangosara vari loyal kuna Nelson Chamisa, which means there was a strategy yekuti Nelson Chamisa achiri nepower kubato reTriple C, reCitizen Coalition for Change, nokuti munoona kuti vana Promise Mkwananzi vachiri kuCitizen Coalition for Change, but munovaona vana Nelson Chamisa, anotoona vana Jameson Timba variko futi Citizen Coalition for Change, ndokwave ikoko. Nelson Chamisa anotonoona vakomana vakacapture the 78 and Timba, kuchira kuti vakomana ava, they just loyal to Nelson Chamisa. Vanhu vanga Nelson Chamisa akafoma the blue movement, but apa tiri kuona kuti vanhu kuna Nelson Chamisa havasi kuda kubva. Tinotudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pemashoko avo? Ndozvavaiva vataura vachiti aiwa, kuna Nelson Chamisa tv. Pinai comment section medu, musangana kusubscribe, kulike, tinoturn on the